kana poita nyaya evidence here iri kutaura ichinzi mwana wake ari kurwara zvakaipisisa ndokuona vanhu vachitaura vachiti socialize and celebrate batsirayo evidence mwana wake ari kurwara live yake kupedzisira akati anotya kutaura chirwere chemwana nekutya kuzotukirwa mwana please donate abatsirike akambotitandadza mazuva airira gateway soon juju ndokuona vanhu vachitaura vachiti uyu nakamuchacha square vabetsereke cause vari ungrateful pamusoro pezvo woti yeupu yavabetsera haina basa pane chirwere chinonyadzisa here kukana ari kunyeba ngaataure nyaya yake abatsirike ngaatsvage basa kana kunohodha zvekuita vamwe awane mari pane kupedza mari kudhata yekuita malife asina musoro guhari bhadhare tsvagai basa mhami munopemha kusvika rini dai usina kutuka samazo wave kutokandirwa so wakazviruza munhu ngaangware ita samadam bosi vakati kana walinda variko woitigwa shopping kwasamazi shopping unozode hako ngwarira ngwarira musikana evidence chera mwana mudikisa ngaatsvage basa chero remakitchen john ikoko ariritire mwana wake I think uzim kwaaive zvaive nani airadza kusununguka paface chero mumba maive nani I think zvejona hazvibatani go back zim if its possible chero mukamudaro henyu tomuda zvekudaro manje habire vanhu anokumbira uyu dai asingatukana lavhu dai atobatsirwa bhat haatende uyu anofumawo kutuka futi safeli evidence anogara achiti maititi simbe hadi kushanda koiye kambani yaanoshanda inonzi ani ndakambomunzwa achiti madhambosa haafunge vakatamba najoy but vakatadza kutorawo maideas from joy vangadai vaine shopu yavo muharare koiye zvaakatamba najoy akadiwo kushandisa mukana wacho wekuita zvinoitwa najoy pana loveness vaanotuka ndo vanhu vega vaizokwanisa kumuisira mari but haatende uyu evidence hausi celebrity ende unotsvaga basa zvinoita vamwe thereis nothing special about you you cannot just see 24/7 uchiita malive asina kana musoro then wotanga kudemba nhema uchikumbirira mari hapana asina nhamo dzake problem unoda upenyu hwakapfawa hwausati waukwanisa pauri kuchema nemwana 1 chete you need to be serious with your life iwe